Hi guys, muri sei kumativi ese enyika? Please check with your relatives. Pane tsaona yaitika isina kumira zvakanaka. Pane vanhu vafa nevanhu vakatsikirirwa nevanhu vari kuchema vana nevanhu vakuru mushure mekunge paine truck yaita sei yaputika vhiri truck iya ikabva yaita sei nhamba yabva yatsika vamwe vanhu vaviri munzira ichibva yanobonderana nekombi ichitungidza board commuter omnibus kombi and the truck collided at Manyame bridge along Seke Road. Zvaitika paSeke Road pabridge guys. Chinhu chitoshamisawo vanhu kuti chii chakadaro because truck rapidiguka parapitiguka ipo paya ndo paraita se ndabva ratobva ratsitsirira kombi yabva yatsitsirirwa ipapo pane vanhu vafira panzvimbo. Truck ranga richienda kuchitungwiza richibva kutown, kombi yanga ichibva kutown ichienda kuSt Mary's. So andizi guys unoti kuti inazvo asi ndo nyaya iripo. Please check with your relatives because ikombi yanga yakatotakura vanhu vakawanda, of which mukombi meme ndo mune vanhu vari kutoridza mhere, which means vamwe vanhu vachiri vapenyu. So already patone mafire brigades, patone maambulance, pane manesi, but problem iripo ndeyekuti since truck riya ratsikirira kombi vanhu havasi kukwanisa kuti vaita sei vabiswe ipo paya. So please check with your relatives, but zvinhu zvinorwadza zvinonzwisa tsitsi zvaitika guys. So tinongoti kunana driver, please drive carefully but pane zvangoitika ndezvekuti truck raputika vhiri. Kuputika kwaraita vhiri riya ndokwabva kwakonzeresa kuti ribude munzira. Rabva rabuda munzira rikabva ranonanga kune imwe kombi zvakabva zvaroverana head collision, kwakafa vanhu vakawanda.